Sipineji woye, sipineji woye, sipineji nai, programu ya Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba, sipineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba, sipineji woye, CBCB wewe. Zamara wapugama pa maso wea, Bazi mai getu, life ya maremera wedu we, bazi mai vero, wanoda kuziwa zino tauro ne denga, broko na chikombera, azikupe chansi ya kuva nyenga. CBCB wewe. Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba, Ndimi zako pazinjarira ngaziveze kwa mwari Matibaba. sipineji woye, CBCB wewe. Mamkase idedi sibi. Tukubuda nguva ikuenda kumasowe. Mukubuda imimi nani? Pota mchidzidza kuzvitaurira mega. Akudza kuti ndiri kubuda newe ndiani? Naisha. Kubva waramba wakatsamwa gore rese bhoye ramana. Inini newe hatichadanani wanzwaka. Gara wazviziva izvozvo. Handiwe kugara kwako panapa kugara zvenharo. Saka yese yaunoita usandiverengera ndina chekuita nazvo ini. Haya. Zvadedi sibi asikana. Matoita ungeni makandiwana ndabhuka hotera. Ini ndaingotengerwa doro chete. Doro zvaro naye asikana here bhoye here. Iyo yese yawawo kutaura iyo handisinei nayo iyo. Ini ndakakudza kuti skiri neyo handisisina. Saka chawakuramba uchiitira noise handichiona apa. Waibata, rova pasi uende kumasowe, ini ndichazviitirawo plani yangu yekuenda kumasowe ndega. Baby, honaka iwewe. Imomira zveunditi bwebwe apa sike. Unenge wabva unopuruzirana nekachembere kako uko, kane zera namai vako. Woda kuyapana apa uchindibhaiza. Unombonyasondona saniko iwewe, Ana Febi, hamusi makuwanzere maBP garage. Mafeeling itai mashoma wanzwaka. Kana sha, utano wangu utori involved. How do you expect me to be calm, Hapana zveutano uri invalid sha. Iwe kana watoona kuti zviri kukunetsa zveutano hwacho gara hako warova pasi musiwo wakavhurikawo. Handidi kana zvekutombotemeswa musoro nekabenge kakaita sewe so wanzwaka. Nhasi ndakabenge-bengeka, nekuti wakaona zvawaida. Asi pawainditsvetera ndakanga ndiri tsvarakadenga, ndiri kamupwanya nemabhonzo, ende Mwari ave newe zvako ufunge. Yesikani madzimai getsi, kuri sei naye asikana? Hakusi bho wena. Ko hanzi mai vaye vashayaka. Amai vapiko naye asikana? Kamai kaye maniwe. Kakatendeuka kumasowe last month kachiti kaibva kuBotswana. Iwo wakabva wati kakatendeuka nekuti kaona kuti kave kuda kufa. Ndakutouya ndikutore tiende. Haya, zvakaoma masikana. Vanhu havaiti shuwa. Munhu anonohura kuBotswana uko. Then akaona kuti akuda kufa ochiuya manje kuda kuzotendeuka. Hede, uri. Ndozvavanoita asikana. Mufunga amai ivavo hanzi vakapedza 5 aya makore variko kuBotswana uko. Apa vana vachichengetwa nemunina wavo kuno. Kana kutumira vasatumira. Hanzi mwana wamukomana uyu akambovafonera foni yakadayirwa nechikomba. Hanzi mai ivavo vakabikwa zvekuti nechikomba zvichenzi maboyfriend ako ari kungofona. Ukuti chiko naiwe Febi? Hede! Zvari mashura naiwe. Ende vanhu ivavo panenge vari kunana Botswana uko. Vanenge vakusatombotaura shona. Vanenge vakuzviti ndeve ikoko unenge vakungonzwa kuti marane. Hede! Vanodii kubva vangovigwa nana marane ivavo vavo. Ini dai ndanga ndiri muridzi wesowe. Ndaisa mutemo wekuti kana munhu achida kutendeuka, anofanira kutanga uya nemedical report yake. Tozotangira ipapo. Nekuti taneta asikana nongoti pese tei tichibvisa mari yechema. Wemunhu watikanamata naye 2 weeks chete hazviite kana asikana hapa ndaparamba ipapo kana. Wikani! Tarwadziwa Hai ukuita kundibara pamoyo chaiyo. Wazonirwadzisa shuwa. Naasikana munhu unozvibvira kuBotswana ichakuita chii chakazoitika futi. Manje naye Mwari kana matora sahu wangu. Matinoraramiraepiko naye Mwari. Chibvai matotora neniwo wacho kana zvakadaro Mwari. Chibvai matora neni wacho kani. Nosarirai zvangu pakadai maiwe. naye asikana, hamusi mamuchishora amai ava here? Mamuchivashora murodzi mese. Sena ineni asikana. Asi hamuzviziva kuti wafa wanaka here. Regai ndicheme ndipedze shungu zvangu ini. Rufaro kwamuri mapostori. Izvo rufaro rwei?
isu tafirwa panapa naive chikomana. Aiwaka nai baba, isu pakunamata kwedu tinoisa rufaro nekuti tiri vana vaMwari, ende tinotenderaka kuti chingava chii chatinoita chine chinangwa chavo ivo Mwari Kristu. Mandibata here baba zvamanje manje. Saka ukureva kuti tofanira kufara kuti mwana wedu afa, Baba, handina nguva yekupikisana nemi nhaika. Nguva ino yatiri ndeyekuchema nhaika. Kana muine mubvunzo nechinamato chedu ichi, uyai kwandiri padivi ndizokuonesai zvamanje manje. Tiri mubishi kuchema murandakadzi arere apa uyu, atoita jambwa rakaipa kwazvo murandakadzi uyu, nekuti ndine 50 magate andanga ndapiwa nemweya mutsvene kuti ndimudireka, asi denga raita kuda kwaro. mapostori munozozvinyanya. Ndofunga kana pakunamata kumasuwe kwenyu ikoko munototi muzita renyu baba neremweya mutsvene neremwana Sibhinechi. Garai pasi baba, handipikisane nemupengo ini. Jesu ndiye anonamatwa pasi peino nyika, kuna zvemumwe anonamatwa. Aleluya. Mapostora, mungataura henyu zvamunoda pamusana pemurandakadzi arere apa uyu, asi rwendo rwake rwepanyika atopedza so, zvasarira imi. Aleluya. Munhu nemunhu mapostora achanomira nezvake kudenga kuna Mwari Baba. Musapote muchishingirira kutsvaka kauswa muziso remumwe, imi muine matanda mumaziso enyu. Aleluya mapostori. Kudenga kuna Mwari, ende kana taendako achatitonga 1-1. Hakuna kuti ini ndichaenda nasawira wangu ningi. Uko unenge uri 1 Mwari achifambira nyaya dzako. Aleluya mapostori. Saka kudadirana kupedza nguva pasi pano. Munhu raramira kufadza Mwari wako, kwete kuitira chinhu kuti Sibhinechi akandiona anozoti kudi. Aiwa mapostori, itirai Mwari musaenzanise nguo nedzatarubva nhaika. Unotoona vamwe vari bhizi kunyeya munhu anenge afa kuti anga akaipa. Iwewo zvako unenge wazvipedza here? Nywe zvisina kana direction. Mukwane mapostori, muchatakura mhemherero nekuda makuhwa ikoko. Here hatisisi kutaurwa here apa. Pamwe chaonekwa pamweya asikana. Saka rwendo rwekudenga urwu mapostori hatiperekedzane, ende hatizive zvakatimirira mberi. Imi muri bhizi kunyaya kuti bwetere, izvezvi amai ava vatori bhizi zvavo kutotamba yera anengirozi kumusoro kudenga uko. Aleluya. Heri ta, fine station. Hi, how can I cross the river Jordan without manyatera? Baba, ndechema zvangu ini. Heri ta, zvakanaka mambo. How can I drink a cup of tea without mbambaira? Baba, ndechema zvangu ini. Heri ta. Mapostori, ndiri kuona mukati memusha uno mune mhemherero irimo. Ndeyei nai mukomana? Ndaona kuremedzwa kwamakaitwa muri yepano. Bhandi riri kunditaurira kuti kuna murandarume ari kunzvimbo yeBotswana, asi iri hama yepedyo yepamba pano. Zvino denga riri kunditi murandarume uyu ane mari yakatumira pano kuti ishandiswe. Asi ndaona mari iyi isati yashandiswa, uye imari iyi inoita iyo 20,000 pula zvamanje manje. Ihemeni iyoyo hamurevi nhema ipapo munhu washe. Denga rine nyasha nemurino, nekuti mari iyoyo ine mhemherero. Dai mangoiguma chete ndokwava kuparara kwedzinza renyu rese, nekuti murume uyu akaisa mhemherero pamari iyi kuti ikupfudzei mese. Iye bhizinesi rake roenda mberi. Handiti ane mabhizinesi remagonyeti here? Ihemeni iyoyo munhu washe. Saka zvatave kuitaka, muchandipa mari iyoyo ndinoita Vine Station nhaika. Tinoita go back to sender tudhoma twakawanda mumari iyoyo tuchadzokera kune muridzi watwo zvamanje manje. Mdara mahobo, here mdara. Ikoko kutonditarisa netalking eye ikoko pasopo ndokuna kutokuputitsa izvezvi. Anyway, ndine message yako, hanzi namaijaya kana wasvika uye kuofisi. Ndopega pawataura kubva gore rino richitanga. Okay, saka wakazoita seko nemasora andakatusa kure apa. Anyway, tozozviona umwe musi. Apa rega nditomboona hangu bhosi wako iwe musoro bhangu, nditombompa hangu rudo wanzwaka. Okay, ndazvinzwa. Yes kane baby, uri boy here my darling. Asha unobo wewe. You stood me up nezuro. My, sorry kane baby wangu. Sha izvezvo akanga uneka munhu kako kaya kanenge kanogara muguva. Baby, ingawani takawirirana kuti no feelings. Manje wakunditora stock boy here baby. Okay, sorry kwacho. It's just that I was really worried about you. Maya baby, ndiri bo zvenguva refu, usandityire inini. Tiri masoja kaisusu,
inzi wakabhebhi ndine latest yandiroda kumbokubatisa wanzwa. iko kundidistracta unombozama hako hede. Usazodhibhaka kuti chitubu ndini ka1 futi noti ka2. Ilatest yeiko saka naibhedhi chitubu. Ndagaya imwe rondedzera yandakambonyora ndiri grade 5 yainzi zuva randisingakanganwe so. Wow, saka wakanyora kuti chii naibhebhi? Honaka kana mazombogaraka isusu taitobudirwa nemweya mutsvene pakunyora apo. Ndakazomborondedzera history yekuzvarwa kwangu. How do you mean, baby? Honaka ndakavaudza chokwadi chezvakaitika. Nhumbu yamai vangu payakanga ine 7 months ndakavabhutsura mudumbu vakabowa nguva refu. Gaya musi warwara nhumbu yangu ndikurangarira mhomzi yangu ichiudza mudhara kuti mukomana anenge asvika. Ende mudhara wangu ndotorangarira achitora chimwe chibhegi chitsvuku chaive nezvimanapukini chichi waibata. Mudhara wangu akabva atora maki emota Mazda 323 yakanga ichangochinjwa vhiri rekumashure so. Wait baby, are you telling me kuti you remember all these things iwe waive mudumbu? Isusu kavanhu vekulokesheni hatizvarwe zvakafanana nemivanhu vekumadhewu. Isusu tinotongozvarwa takagadzirira nhamo waibata. Honaka bhebi, vandadii pai, vandatozobatwa zvangu nehope, vandapepuka pai ndatonzwa kamhepo kachiti fefe. Ndakasvinurira my left eye, ndakabva ndaona vamwe nesi vakange vakanaka nguva hombe. Vakabva vandirova magaro nempama, ndakabva ndabongomora mhere. Ipapo ndakaona timu rese raive ipapo richiuchira maoko. So ndakazoyeverwa zvangu nanesi vaya vakange vandirova kampama. Ndakazonyara zvangu kuramba ndakavatarisa nekuti rukuvhute rwangu rwakange rwakundimakisa gaya sha. Baby, saka wakazoita sei? Robva ndadii pai baby, ndakazongonzwa mudhara wangu akutondipa zita. But nesi vavoka ndichiri kungovatsvaga nanhasi. Baby wakundisaiza manje. Uri kutsvaga nesi vavoko ini wandipedza here sha. Maya wangu, igaro ziya wani kuti iwe uri wangu waibata. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba.